Manguma Express Drewmas media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Tinokwasai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita kanasira ari mwezuva. Ndoda kukukwasai nemitupo yenyu mpamombe wadye gora mukanya mofu shumba wakati kusika ndimi kavadzvovi vanasamanyanga dzou aiwa ndovapandasiya nematombo makadini vakawanda sechamangogona ndechekuti soko yatangira shumba ipapo bho tokusiya zvakadaro ombuka muri Zimbabwe wakakufara kwatiri kuita. Nhasi tauya tine nhau dzinokwana kuita 2 dzatinoda kuti tingotaura nemi. Nhau yacho yekutanga haina kupera manake, takange takuda kumbodzingwa patanga taenda kunotora nhau yacho ndoyatichatanga kukupa iyoyo yana madzibaba vari kusotana nemhiko, vari kugadzirisana nemhiko. Ndo nyaya yekutanga. Nhau yechipiri ndo yakaitika kapa Mount Darwin kunonzi kumatunguru, kune nyoka yakaurawa pamba ikagoonekwa mudumbu mayo muine bhurugwa. Mubvunzo unoti nyoka dzakudya mabhurugwa here? Rakapinda sei mudumbumo? Kusangana kwatiri kuita muri Zimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli Zimbabwe, siyalibingelela sihlove sithandekayo, izibongo ezishiyeneyo laba babukela Drewmas media, siyalamukela lonke. Kuhlangana njalo selingelinye ilanga. Namhlanje sithe sixoxisane phela ngendaba ezinye ezenzakalayo. Yebo singathi ukuthi asila more information eningi, kodwa sathi silinike lokho esilakho. Elami igama nguThando Class. Indaba yethu iyakuqala ngokuthi kulabo madzibaba abe-church laba abahluphanayo, abangani bayalwa beyi-2, singazi ukuthi indaba yankhona sathula ichasela phambili. Sithe enye yesithu ngenyoka eyabulawayo. Ekubulaweni kwayo inyoka leyana sitholakala ile bhurugwa phakathi elesifazana. Singazi ukuthi ibhurugwa leli ladliwa inyoka yini, lafakwa enyokeni kwahamba njani. Hongu muri Zimbabwe nhau dziri kuitika munyika. Ndogara ndichitaura kuti isusu soko hatigadzire nhau dzinozvigadzira dzega, zuva nezuva rine zvaro. Asi dai taidzigadzira taisora tiri taisora tichigadzira tichisona tumabhidzi tunyanga. Right. Muri Zimbabwe nhau yatoda kutanga nayo ndeyakaitika panonzi parugare. Parugare muno muguta reHarare. Rugare haisi muKambuzuma, iri kuRugare yakabatana neKambuzuma. Right. Panhauka iyi pana amai vari kunzi ngatitangira kuti pane mukomana, handiti? Pane mukomana akaona zvinhu hazvisi kumufambira neurwere zvese, akati regedzai ndimbofamba uko vanhu vanobatsira ninzwe kuti chii. Paakafamba kudaro ndopaakaudzwa kunzi amai vako iwe ndo problem, amai vako ndiye muroyi. Naizvozvo audzwa kunzi ndiye muroyi, ndobva vati handei kumusha. Ndobva vaenda kumusha kunogadzira musha. Ndobva vanogadzira musha weyabho. Vadzoka muno muHarare vauya futi kuzogadzira pamba. Asi mumba manje makabva maiswa mhiko. Pamaine mandiro edhaga aya, mamwe aiswa pasi pemubhedha, mamwe aiswa mumakona, nemapanga aya anenge aine machira eredhi. Zvese zvaitwa zvakasiyana siyana. Fine.
akasiya ataura madzibaba wekuti hakupere 3 days musati manditsvaga nekuti mishonga iri pano pamba inenge yatotanga kutoshanda munenge zvakutonetsa kunzi 3 days vachera. Hayi muli yeZimbabwe indaba yakuqala iyo leyo okuthiwa kulo mfana la othe lokhana ukuthi empilweni izinto zezingahambi kuhle ukhathazekile ukuthi uthi lami ngeke ngihambe phela ngiyocina ukuthi kungabe kuvela ngapi problem inkinga yini. So umfana uphumile la wahamba kwababonayo kwezomoya wayoza ukuthi kuthiwa hayi kulokubamba bambe emuzini wabo singathi emulini yabo khonapho wathi umama yiko kwathiwa khona umama nguyo lezinto zakhe angani yazibamba so ubabantwana wathi hayi ngiyakwanisa ukuya kunceda njengoba umfana ubekhululekile ukuthi ayoncedwa wathathwa umadzibaba wahamba la ekhaya bayalungisa ekhaya baphinda njalo baphenduka emuzini oseHarare singathi eRugare lapho laba balungise khona bafaka phela imikho zabo ngingazi ukuthi ngesindebele bathini kodwa imikho ezenziwa ngabesipostoli bafaka indiyo zabo izingqamu zabo lokhana okusetshenziswa nxa usuyenza imikho kodwa umadzibaba ukhulumile wathi akupheli 3 days selibonile ukuthi kule something osokwenzakala nxa kulokho okukhona kuzaqalisa ukuphuma kodwa asikathi kunakidza panyaya iyi ndichekuti amai vakatoudzwa kunzi amai munoroya vakabvuma kuti hongu ndinoroya vakanzi chibva masaina nekuti mangwana handidi munhu anozoita se anozopindi kukaserwa ivhu akutaura zvinhu saka amai vakabvaisa signature yekuti hongu ndinoroya hongu maaccidents ari kuitika pano pamba ndini hongu vana vese vasiri kuroorwa ndini hongu mbereko dziri kushayika ndini ndobva vasaina pasi kubvuma kuti hongu ndozviripo asi madzibaba vakati aiwa tokuyamurai ikatigadzirisa ndobva vakasiya vaisa chimhiko asi vanga vatenderana naamai kuti hongu ndozviripo phela lokhu kwayenzakalela akwazi ukuthi abantu abancedayo kwezinye isikhathi sebesaba ukuthi nxa bengena emizini bakhuluma ukuthi mama wenu yabamba kumbe mama wenu yaloya ngoba umthetho wethu uyala ukuthi akula into enjalo kodwa nxa sisemoyeni bayebezwana bodwa umadzibaba ubuzile phela ugogo wathi yikho yini okwenzakalayo umama wavuma waphinda njalo wasayina phansi ukuthi yebo yeli kukhulumayo yikho abantwana kabendi nguye ama-problems ayenzakalayo nguye abantwana kabasebenzi izinto zabo azihambi wavuma wathi konke nguye so yikho umadzibaba waqhubeka ngomsebenzi wakhe efaka phela imtheyo yakhe leyana yikho kumbe isiko yikho right zvadaro kamuri eZimbabwe apano hanzi pakazopera 1 week madzibaba havana kudzoka asi vanhu vaive nechokwadi chekuti amai ava vane zvaari kusangana nazvo mumba imomo zvakutoitika ende maneighbors veukama vaizviona kuti apa hazvichokwadi pane zviri kuitika asiwoka svondo yapera kudaro hanzi madzibaba vakasiya vataura kumukomana iye airwara wekuti iwewe chirwere chako pachasvika apa havana zvichakwanisa kuita one way amai vakasatogadzira amai vako vakasakusunungura one way saka ndopaakabva madzibaba akati ini ndiri kuona amai muchibatwa maoko ndopaakaenda ake madzibaba zvichokwadi mukomana akabva asara achiita sei achishaya ndopakatangira nyaya yedu ndopaita kuti tiuye pano zuva ranhasi ekuncediseni kukamadzibaba yena njengokutsho kwakhe wakhuluma ukuthi umama nguyobamba-bambayo so umfana lo ubengezwa kuhle yikho egcina ihambile so umadzibaba ukhulumile ukuthi
mina ngishiya izinto zami kuzabonakala izinto ezenzakalayo. Sikhuluma nje izihlobo labangani labo makhelwane bathi hayi lathi sayisukubona ukuthi akusahlalisekanga umama lo akasahlalisekanga kuhle kulezinto ezingani ziyenzakala. Kodwa umathi baba ngokuchiya kwakhe uhambo kweviki kodwa wayekhulumile ukuthi kulezinto ezizabe sezenzakala. Kodwa into ayikhulumayo ngeyokuthi nxa wena mama ungasakhululanga umntwana wakho ngibona wena suyinkukhu ezidlela amaqanda ayo yodwa, ngoba nxa wena ungavumanga ukukhulula umntwana wakho sizachiya kunjalo uzabanjwa izandla ngesikhathi esincane. Sikhuluma nje umfana lowana kathathanga ngesikhathi la wabhubha. Yindaba esilethe lapha khathesi ukuthi sizi ukuthi sokuhamba njani yini okwenzakeleyo. Vakanyasotaurwa kunzi amai mukasagadzira dambudziko riri pamwana wenyu aiwa ihuku inenge yadya mazaya ayo. Naizvozvo mwana akazoshayika, ashayika huku yange yadya mazai ayo. Handiti ka hatingati zai here ameno hatizi right. Zvaitika sekudaro madzibaba vakasiya vati izvo 3 days muchaona zvinenge zvaitika. Asi mu 3 days idzodzo havana kudzoka, vakazodzoka after 2 weeks. Ndizvo 2 weeks kana 2 weeks handitika vakazodzoka after 2 weeks. Asi vanhu vaizviona kuti hongu madzibaba havana kudzoka havo, asi mu 3 days idzodzo uyezve mumaweeks aya vaizviona kuti gogo vari pataiti, havasina kugadzikana, pane zviri kuitika muupenyu hwavo, but hapana zvavaikwanisa kuti vaita sei vaiti. Madzibaba vakasiya vataura zvakare kuti amai ndaona inini muchibapa maoko, mukasasunungura zvamakaita pamwana we rufu chete, hapana imwe nyaya rufu. Naizvozvo zvikanzi asi kana rufu rwaitika tinongoti ihuku yadya mazai ayo. Vachibva vaendawo madzibaba after those 2 weeks mwana mukomana anga achirwara uyoyo abva ashaya. Zvinova ndizvo paita kuti tinyatsoda kuti tiuye muzuva ranhasi kuzotaura nemi mhuri yeZimbabwe kuti onaika zviri kuitika murugare muno munyika yeZimbabwe. So umadzibaba esehambile laphana kodwa ekuhambeni kwakhe wachiye khulumile ukuthi hayi mina ngizophenduka after 3 days, kodwa nge3 days kuzonezo ngimthe yami engiyenzileyo lizabona okulokuzoyenzakala phakathi khonapho. So yena singazi ukuthi yini okwambamba ukuthi angabuyi nge3 days leziyana wathatha 2 weeks, kodwa ku2 weeks sakhe singazi reason behind ukuthi why engasaphendukanga ngokukhuluma kwakhe. Kodwa ekukhulumeni okwenza omakhelwane lezinye izihlobo bathi khona ngamalanga wonawo umama kahlalisekanga kuhle, kulezinye izinto ade zisenzakala ukuthi bebona ukuthi kulento eyenzakalayo sibili. Kodwa phakathi futhi kwamalanga wonawo njengokukhuluma okwenza umadzibaba wathi nxa wena mama ungekela ukukhulula umntwana wakho kumbe ukulungisisa izindaba zakho ngibona bekubamba izandla. Sikhuluma nje silomntwana ongumfana lwana akade gula ubhubhile. So njalo nje nawakhuluma ukuthi nxa sokwenzekele njalo sizathi inkukhu ezidlela amaqanda ayo. So yikho sibuye lapho ukuthi sizobona ukuthi kanti kwahamba njani. Ndipo patingati pakatangira dambudziko. Mukomana uyu anga achirwara ashayika. Mhiko dzaisatendera kuti vanhu vachemere munhu mumba. Saka zvakanzi ngaachemerwe panze. Ipapo manje pakabva pavhiringidza amai vakati hazviiteka izvi, ndokubva vaenda kuna madzibaba amenoti vaitsika-tsika sei kuti varambe kuya kuzobvisa miteyo yavo, ndokubva varamba. Gogo ndobva vati aiwaka hazvinetse, hanzi vakachizoenda kune vamwe madzibaba kwakuti madzibaba ndinokupatsai hangu mari uyai mutibvisiro zvakasiyana taitirwa munomu. Madzibaba vaya ndobva vauya ndokubva vabvisa zvinhu zvese zvainzi ndozvanga zvasiyiwa mumbomo. Asi ava vachifonerwa vakati anenge apinda hake mumba imomo zviri kwaari. Saka inini pangu ndakaita apa manje madzibaba vakabvisa zvinhu ava vabvisa kavaenda. Vanhu vakuti avo madzibaba zvavari kutaura zvitingamupinde mumba imomo hazviite. VeDrewmas wewe uyai muzotionerawo nyaya iri pano. Ndopakaonekwa kasoko
vashumba vakumhanya kunosvika ikoko. Tichisvikako ngatimbokuratidza hedu mifananidzo yacho ekuratidza kuti taivepo zvitokwadi haisi zinzwa wanzwa. Indaba ekhona iyoyo neyokuthi so umntwana esebhubhile umadzibaba lo ukuthi efaka izinto zakhe imtheyo yakhe wayekhulumile ukuthi angeke abantu bangene kumbe bezokhalela umntwana endlini ngoba mina ngilezinto zami zona ezengazifaka kazifuna ukuthi abantu bangene phakathi. So ekwenzakaleni njalo umama uthe ebona ukuthi hayi indaba lesezingane zinzima wayocinga phela omunye umadzibaba ukuthi abuye azokhipha imtheyo le ifakwe ngumadzibaba lwani wakuqala. So wathi hayi mina ngiyakwanisa ukukubhadala ukuthi ubuye uzobamba umsebenzi lo. So sebuyile umadzibaba lwana la wafika wakhipha leyani imtheyo kamadzibaba lwana. Kodwa still kunjalo ngoba njengokukhuluma okwenza umadzibaba lwana ukuthi mina akukwanisi ukuthi lingene endlini lilokhu zinxa lingaka ngingayisime embuyile ngazokhipha izinto zami akwenza ukuthi likhalele umuntu phakathi. So okwenza ukuthi thina sifike namhlanje ukuthi abantu bona la namhlanje bayesaba ukungena endlini ukuthi bakhalele umntwana endlini njengoba libona imfanekiso le kutshengisa ukuthi sibe sikhona kodwa abantu baphandle kabangena endlini ngendaba yokuthi bayesaba. So thina singazi ukuthi phakathi kwalabo madzibaba bengu2 kuzohamjiswa njani, ku right yini kumbe akukho right. Isusu pati chiroverera panzvimbo aiwa takatambirwa zvakanaka nevaridzi vemhuri. Dambudziko rakazove pamuneiba. Muneiba akaona kamera akabva atanga kuzviita iye muridzi wemusha. Shame. Asi munoziva chiisoko tisati taendera mberi nenyaya. Pane chimwe chinhu chisingazivikanwe nemhuri yeZimbabwe. Tine mastreets aya migwagwa iyi yakaiswa dzimba uku dzimba uku. Pane mapegi anonzi stand yako inogumira apa. Iwe yako inogumira apa. Paya patinesa majuroho achita se achigumira ndo patogumira kutonga. Iyi area iri mukati merodhi. Nyangwe ukatesa matombo ipapo kana kusima miti kunze kwe stand yako. Mutemo futi ndinorangarira rimwe gore ndichita nhau iyoyo. Ukadyara kana muti iko kunze kwe stand uko kudhuze nemurodhi. Kana wakuda kutema muti unototanga waaplya kuti ndokumbirwa kutema muti hausi wako. Ipo papa ndo zvakaitika kungezi. Saka vane mamengo ari panze. Vane mengo dziadzi yakatokora kudzidza. Kufara hedu kwatikuita mune Zimbabwe yomunebhagarawo mushe nevamwe. Nhau kuitika inenge yaitika kasi kuti uzoda kuchizvita iwe muridzi wemusha. Varidzi wemusha takataura navo vakati aiwa nyaya iripo hongu asi hasati tauda kuti mumhanye nayo. Kana tabva kunoviga mufi tozoti Drewmas media chihuyai nhasi ndo pari kuvigwa mufi. Todzoka totadza kunzwisisa kuti asi muneiba vane chekuita here nezvanga zviripo konotiza kamera. Vanogona kunge varimo mukuvhiya kanhiyo pamwe ndovaroya naGogo. Hazvizivikanwe zvitotora. Pamwe anoziva kuti Drewmas kana yasvika hazviperi. Iyo phela indaba esilayo. So kwenzakale njalo thina njengemuli yasipha imvume yokuthi sithathe embijana imfanekiso kodwa basekulungiseni indaba leyo lokubiza ezinye izihlobo ukuthi baqonde zakuyihlalela phansi bezwisisa ukuthi yini okwenzakalayo njengoba abanye bebengakafiki. So bathi hayi thina nxa singahamba siyo phumuza umntwana lo sizalibiza sike sixoxisane sifonisane lathi sesile inye information lamanye ama sides ukuthi kwahamba njani. Kodwa sithe sikhonapho sithe siqayisa ukuthi sithathe phela imfanekiso hayi phela umunye umakhelwane wathi evuke yethuke sithi hayi kanti lina liyenzani maye babo how kanti sesiswela ukuthi kanti wayena wazwa walokhu za wagijima njalo ebalekela ikhamera ngazathi nguyowabulalayo of which thina besikhulume labantu kuhle sifikile emzini sababingelela sabona abadala bangikhona saxoxisana ngendaba yakhona
bathi sebesithi hayi thathani wabangani phela nguye omunye kagogo singazi phela njani anzi bvise imoto yenyu papa ira bvise apa titoriwo muside meroad asi pamberi pemba abva toenda kwanga asiri kuda kuenda abva da kupaka panga asiri kuda kupaka aita confusion yekuti ukuzvinetserei Bulawayo ndoziva kuti muri kutoti ko veDrewmas media muri kunzwa henyu macomplaints enyu aiwa tiri kuuya ikoko nekuti izvozvi kune chakachaya futi kubulawayo kune chakachaya futi anyway tichanyaso hatidedu zvekutazinzwa wanzwa tichauya togara paground ndofunga kutanga kwegore iri kairi tinenge tiri munzvimbo yeBulawayo tinenge taana reporter wedu anenge achiripota from Bulawayo handizvo soko aiwa yuko civili tofanira kuti taana reporter wedu anenge ari kuBulawayo achitipa nhau dzaikoko lizoxola zihlobo ezithandekayo zihlobo zethu zihlobo zami singathi siyakwazi ukuthi koBulawayo ngapha abantu bayacomplaina amandebele bathi hayikho uDrewmas media liyakhetha yini wanthina siyalilandela noma lisenza izindaba zenyu indawo lapho elifuna khona like nilibuye la ngapha yebo isikhalazo sinyu siyasazi siyasizwa njalo nje into esilungisisayo ukuthi silungisise maybe next year laphi singathi sokuselamalanga sizabe sesikhona ngapho kontutu cinga izindaba sikhona ngapho lani phela lihlale phela liready lisibiza phela ukuthi ngapha la ngapha kulalokho kwenzakalayo amoyivunza ranzi asikubulawayo akuna zvikuitika izvozvi unyoro huno kune mutongi wedzimhosva anga kugara ndingati separation nemudzimai iye achigara muimba yake mukadzi wake achigara mumba yake ameno zvakanyongorana sei kuzosvikira baba vauraya dzipa mukadzi kwakusvikira kufa mukadzi akafa kudaro vakumurepa vana vakatarisa vana vavo futi Bulawayo kunewo Bulawayo hazvisi kumashona chete zvamaitaura izvi zviriko kwese yebo koBulawayo siyeza sikhuluma nje kule ndaba yomunye ubaba laye ngomunye wabakhulu khonapho uthi ubesehlala kumbe besebechiyene lo nkosikazi singazi ukuthi indaba ibingeyani kodwa kuthiwa kule sinye senzakalo singazi ukuthi yini exactly kodwa ucine esebamba umama esemkhama embulala iqeda kumbulala semrepa khonapho abantwana bekhangele asazi ukuthi singathi ngumoya onjani yini ade sokwenzakele sibili iyo vari kunzi vakazowane kwakuru avazvisungirira ndofunga vakazoona kuti izvokwadi idzo mhepo zvadzinoita kana dzakugara hautombozive kuti chii chiri kuitika but paunongopedza kuita mhosva ndopaunodzoka kuve munhu kwaye achinenge chachaya ipapo kunzima ngoba eqeda njalo ubaba lowo la wahle wayozibophelela ngoba asazi ukuthi kumbe ngumoya yabo usumgqokile ukuthi nxa esenza yabe kwenza yabe ngazi ukuthi yenzani eqede ephephuka so esebona ukuthi ayisemvulela umuntu kanti yini akusakumelanga phela sengamacala amaningi la even besides ukuthi licala la ukuphila sibili asazi ukuthi yabe ezokuthatha njani la wagcina sezibulala so sikhuluma nje ufila umama ufila abantwana ukuthi bezoyenza njani right saka panyaya yedu yekurugare Bulawayo mbomira imakadaro tiri kuuyako panyaya yedu yekurugare handitika tiri kuti isusu madzibaba wabvisa mhiko dzevamwe madzibaba mufi wedu aenda kunovigwa ndo pane nyaya yedu pari zvino ticharamba tikuudzai kuti zvapapa zviri kuenda nekupi ndofunga mufananidzo maiona yepamusha pacho pamusha paichemwa mufi vanhu vachemera vari panze mufi apa futi anga ari kuchipatara asi kana paakabva kuchipatara pacho hanzi haakarambidzwa kuti apinde mumba so zvinhu zviri kuitika muZimbabwe izvozvo endabeni leade sikhuluma eHarare Rugare lapho emikhona ukuthi umufi sohamba kuyaphunyuzwa thina njengeDrewmas media sizothi aphumule ngokuthula kodwa still evele esibhedlela kazange angene endlini akwenzayo kuphongu qhubeka esiye ekhaya so sebemphumuzile sizabona ukuthi kuzohamba njani phakathi kokuthi umadzi baba lo usekhipha imthelo kamadzi baba lo asazi ukuthi sokuyikulingana yini amandla
kumbe wayenza umsebenzi ngoba sithiwa abantu belokhe besisaba ukungena endlini. Madzibaba versus madzibaba. Tikawana mukana tichataura nawo vese. Vana madzibaba vatudza kuti kondepi futi iri kuitika iyi. Zvichira kuti mishonga yamadzibaba inenge isina simba kuti inogona kubviswa nemamwe madzibaba kana kuti vanowirirana pamwe. Mishonga soko miteuro kai. Miteuro. Saka vanenge vanhu pamwe vanowirirana pamwe since zviri zvasiyana nekuti zvin'anga versus madzibaba. Saka madzibaba pamwe vanogona kuwirirana pamwe. Right, soko handi yedu panhau yedu yekupedzesera tasvika pamatunguru nzvimbo yeMount Darwin. Kumusha kwangu ikoko. Kumusha kwasoko. Hanzi nyoka ndobva yaoneka pamba. Waudze ichi chakaitika soko. Nyoka yaonekwa pamba, nyoka ndokuurawa. Waone nyoka yakaita kuzvimba so. Wakati ko chii chiri apa pacho yadyei. Asi yadya gonzo. Ndobva vapindwa nepfungwa dzekuti ngationei zviri mukati. Saka minoti vakacheka here vakaita sei asi vachivhura nyoka ye vakaona mine pent vakaona mine pent yechidzimai. Madzimai ari munhamo yeMabhurugwa pakuene pent yemuchidzimai. Ipo panotipa mibvunzo kuti yakawanda kudarika mhinduro. Nyoka dzakudya mabhurugwa yaita nzara rudzii. Inini mubvunzo wangu ndeyekuti sei mabhurugwa evadzimai ega kwevarume asanotyise. Ende mumwe mutaura atotaura futi kuti azishamise kuti iye muridzi webhurugwa iri atori mukadzi wenyoka iyoyi. Anenge achishandiswa ka ndo murume ka ndo baba vanotofamba kane bhurugwa readzimai. Chumanya yenyu unoroti saka varume vanofanira kufamba havo nemabhurugwa emadzimai. Aiwa, tasiyana kakufunda. Iyi nyoka munhu kai. Iyi munhu nyoka. Saka anofamba waita kumedza, maybe adzokera kumba iko kwanonorisvipa ropfekwa haro. Zvichidaro, murukanganwa musikana wesatanism uya waitaura kuti ndopota nchinwiwa ropa nenyoka. Saka nawo zvikuda kungoita kuwirirana. Mount Darwin, madiko na nayabi edu. Mount Darwin ndoye mubobobo. Ndiye mubobobo kuma nhasi tiri kumatunguru. Paipa tiri muDarwin mutown, nhasi tiri kumatunguru. Chiko nayabi edu. Nemiwo taifunga kuti zvinowanika kugokwe, taifunga kuti zvinowanika Chipinge. Nemiwo futi. Aivo yindava yoneyo mule Zimbabwe ese Darwin ngale kuthiwa emashumba matunguru ematunguru kona singazi pakati pematope nekunonzi kwaJosiah Josiah matope primary pakati papapa ndo pane matunguru apa. Indava yakona kuthiwa kulabantu ababona inyoka singazi ukuthi inyoka leyo ibinganani exactly kodwa bathe beyichaya inyoka leyana babona ukuthi iqumbile ikhanya ukuthi kumbe idle something bacanga ukuthi kumbe ligundwani kumbe ikuyini singazi. So ngokufuna kwabo ukubona ngani bayavula ukuyihlinza mbijana ukuthi babone ukuthi yini okuphakathi. Bethi beyathi bathole kule bhurugwa lesifazane singazi ukuthi lapha inyoka yindlala yini yokuthi kumbe inyoka izihambela sisiyayo thatha kunanzara yakadaro bhurugwa lesifazane and why abafazi kuphela singazi kho kusiphimbuze emnengi ukuthi kumbe kungenzakala ukuthi inyoka leyo umfazi wayo nguyumnikazi webhurugwa kumbe isetshenziswa njani. Azvinzwisisike zvakaoma. Saka muri Zimbabwe ndo nhau mbiri nhatu dzatanga tinadzo muzuva ranhasi. Asi nhau idzi tichakuunzirai in detail. Tinyatsokuudza kuti zvakamira sei. Nhasi tati timbotanga takutaura takagara hedu pasi so. Restarting our formula. Takuda kupinda mugore dzaka. Mugore dzaka Christmas. Ipapa pasoko musakanganwa kupa vanhu nhau dzakanetsa mugore rese rapfuura. Ichokwadi ichocho ndo chirongwa chiri kuteera katombonyatsovapa. Toda kuwinisa ka t-shirts. Anenge agona kupredicta number 1 to number 5 nyaya dzakanetsa.
asi musazoti dombo shawa 2 kwete hatidi izvozvo. Dombo shawa i1 story. This time hakuna musami. Hakuna machepa-chepa. Tudaona vanonyatsoteera. Chinzwe kuti nhau dzacho dzakamira sei. Soko ndofunga takurukura. Taneta. Indaba zethu zonezo liyabona ukuthi zinganzihengile sizathukuma lathi sizwa more information ukuthi kwahamba njani, siyocingisisa ukuthi kwahamba njani nxa singathola phela izinto zakhona zisekhona. Siyakwazi ukuthi abanye likholwa ngokubona njengabo Thomas, sizazama ukuthi siyozibona inyoka zonezo. Yikho njalo salipha lesi uhlelo lethu loleyana lokuthi umnyaka wethu ama stories singathi inhlelo elazithandayo eziku top 5 yipi, kumbe sizayenza i-top 20 yikho Shumba. So umuntu yamele khulume 5 top 5 atina kunge taburitsa zvakare vanobatsira vaya. Tinowanza kuti June nekupera kwegore ndo patinoita ma top 20. Naizvozvo hatina kuburitsa gore rese apa, tiringoburitsa top 21. Yana sekuru nana madzibaba vaibatsira kusvika patiri nhasi uno kuti zvakange zvakamira sei gore rese. Sizave sibona ukuthi lo layo kwanisile ukuqamba ukuthi at least top 5 kulazipi uzabe kwanisa ukuwina laye, kumbe t-shirt kumbe kepesi yakhe nxa eyijabulela. Asika muri yeZimbabwe tisati tabvaka toda kuti tigare tataura kuti Xmas box ngaiuye hayo vasiri kupa Xmas box kuDrewmas muri kumbotembe makasubscribe kupi imi muri vatengesi tiri kukuzivai vanoti akuvaona pamwe vasakangana kuti ndiri gombo. Senguva dzese muri yeZimbabwe musakanganweka kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Maita basa machemberi, maita basa mondo. Aiwa, taisa zvanza. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.